Kaziwe zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chemazuva ose kunhai pastor. Mwari dai akaramba achitikomborera vari kuramba vachiuya pachirongwa zvikuru sei vari kuramba vachitumira mibvunzo. Rambai muchiita saizvozvo chirongwa chedu chinoramba chichiendera mberi tobatsirikana takawanda. Nhasi tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. It's a new question sekuona kwandakauita mubvunzo mutsva watanga kuuya uri kuti iwo kunhai pastor, Satani anoteerera minamato yedu here patinonamata? Ndifunga ari kutya kuti pamwe kana tichinamata tichitaura tichinzwika Satani anobva anzwa zvatiri kunamata, saka haagoni here kuzoibloka minamato yacho. Chekutanga tira kuti tichatange taziva kuti anombonzi Satani ndiani, munhu akaita sei, kana chiri chisikwa chakaita sei. Isaiah chapter 14 verse ya 12, 13 na 14. Haiwa, wawaseiko uchibva kudenga iwe nyamasase, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo rovungano, pamigumo yamativi okumusoro, ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa nowokumusoro. Ari kunzi panapa, wawaseiko kubva kudenga iwe mwanakomana wamambakwedza, how thou art fallen, O Lucifer, the morning star. Ndiye wataa kuti Satani akatanga atori nyeredzi yamambakwedza, ainzi Lucifer, the illuminating star. Ndiye aivhenekera denga, yaiva ngirozi. Mukaenda pana Ezekiel 28 kubva pavhesi ya 12 muchisvika ku17, ndopa anonyatsotsanangurwa nekubwinya kwake nempiri yaaiva nayo iye munhu wataa kuti Satani uyu. Kusvikira maari makaonekwa huipi, akafunga kuti anogona kuzvienzanisa nowokumusoro-soro. Akati iye ndira kutora chigaro changu chifanane ndichiisewo pane chaMwari. So he thought himself equal with God. Akakanganwa kuti iye chaitovawo chisikwa changa chasikwa naMwari. Saka patinoti Satani nhasi ingirozi yakatosikwa neruoko rwaMwari, but he was created perfect. He was Lucifer, the illuminating angel, the bright and morning star. Nyeredzi yamambakwedza ndiye aiva Lucifer. Aipfeka nguo yanga yakagadzirwa namabwe ese anokosha, ndozvinotaurwa pana Ezekiel 28. Aifamba nepakati pemabwe emoto, aiva nemamusical instruments, aiva nenjere dzakapfuura zvimwe zvisikwa zvose, anga akanaka achipenya. That was Lucifer for you. But zviri kunzi akati mumwoyo make, ndoda kuzvienzanisawo naMwari. Ndopamunozoya kuna zvakazarurwa manje chapter 12. Lucifer aita pfungwa idzodzo, akatanga kudzishambadzira kune dzimwe ngirozi dzekuda kuzvienzanisawo naMwari nekuti azvipromote kusvika atova iye Mwari anonamatwa. Saka ndopanonzi kuna zvakazarurwa 12 verse 7 to 9. Zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yakare inonzi Diabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka watiri kuti Satani ndiye akatanga nepfungwa yekuti ndoda kuzvienzanisa naMwari. Ndo pari kunzwa zvakazarwa hondo yakabva yavako kudenga, because there was now conflict. Kwakaitika conflict kudenga yanga ine chekuita nekuti anofanira kuva mutungamiri ndiani, Satani kana Jesu Kristu. Saka that conflict yaitika, ngirozi dzakapiwa mukana wokusarudza kuti toda kuenda kudivi raani, kwaJesu here kana kwaSatani. Saka mukaverenga zvakazarwa 12 iyo yataverenga, tatangira pavhesi ya 7, asi mukaverenga vhesi ya 3 yacho inobva yati akakwanisa kukweva chetatu chenyeredzi dzokudenga. Nyeredzi mubhuku razvakazarwa dzinomirira ngirozi. Saka a third of the heavenly angels, they came to the devil's side, and hanzi vakabva vadzingwa kudenga nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Ndiye watinoti Satani. Saka ndiye ari kubvunzwa naari kubvunza kuti anonzwa here minamato yedu kana patinenge tichinamata. Saka tirongotsvaga umbowo mubhaibheri kuti ngirozi inogona kunzwa here kana tichinamata, kana tichironga zvimwe zvinhu. Can an angel hear? Tikangoona answer iri yes, then the answer also is yes, kuti Satani anonzwa zvedi minamato yedu. Kana pasina umbowo huri mubhaibheri kuti ngirozi inogona kunzwa here vanhu vachitaura, then the answer is no, Satani haanzwi minamato yedu. Ndoda kuenda pana Mateo chapter 2 verse ya 1 to 8, ndozoenda pana vaRoma chapter 8. Matthew chapter 2, mazuva ekuzvarwa kwaJesu Kristu. Mazuva ekuzvarwa kwaJesu Kristu. Matthew 2, ndiri kuda verse 1. Yes. Jesu akati aberekwa paBethlehem reJudhea pamazuva amambo Herodhi, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva,
vakati, uripiko mambo wavaJudha wazvarwa? Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi achinzwa, wakamanikidzwa neJerusarema rose naye. Akakokera vaprista vakuru vose nevanyori vavanhu akavabvunza kuti Kristu uchaberekerwepi. Vakati kwavari, paBheterehema raJudhea, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, newe Bheterehema nyika yeJudhea hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga akavabvunzisisa nguva yavakaonekwa nyeredzi nayo. Akavatuma Bheterehema akati, endai munatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Saka zvinhu zviri kurongwa izvi. Vari kunzwa Herodhi anzwa kuti kuna vanhu vauya kuzonamata vari kutsvaga Jesu, adaidza vaprista vaiverenga magwaro. Nditsanangurire magwaro anomboti achabarirwa kupi munhu uyu? Vanzi Bheterehema reJudhea. Vanzi achidaidza iwo the wise men. Vanzi nyatsonitsanangurire zvakanyatsomira sei. Kana maenda mukanomuona mwana uyu, muye mundiudzowo, nekuti ndoda kuzouyawo ndichizomunamatawo mwana iyeye. Verse 13. Vakati vaenda, tarira, mutumwa waShe, ndokuti ngirozi, wakaonekwa naJosefa pakurota achiti, simuka utore mwana namai vake utizire Ijipita, ugareko kusvikira ndichikuudza, nokuti Herodhi uchatsvaga mwana kuti amuuraye. Kurova kutiko pari kurongwa naHerodhi nyaya dzese idzi, ngirozi yaitozvinzwa. Saka patenge tichitaura, patenge tichinamata, ngirozi inozvinzwa. Saka kurova kuti naSatani anozvinzwa, nekuti Satani ingirozi, ngoti akapandukira Mwari chete. Saka yes, patinopfugama titi ngatinamatei, Satani anenge achitonzwa minamato iyoyo, madhimoni anenge achitonzwa munamato iwoyo. Ndosaka dhimoni richigona kubuda pamunhu kana tanamata, bhozi rinenge richitonzwa makomanzi kuti buda, ibva ipapo, ibva munamato watei tichitoita iwoyo. Saka mukaenda kuna Romans chapter 8 verse ya 26. VaRoma chapter 8 verse ya 26, bhozi vamwe vakutotya kuti manje Satani kana achinzwa munamato yedu saka hapana zvinobuda. Inzwai verse ya 26. Saizvozvo mweya unobatiranawo nokusava nesimba kwedu, nokuti hatigoni kunyengetera zvakafanira, asi mweya amene unotinyengeterera nokugomera kusingataurwi. Saka musatya kuti Satani anonzwa kana muchinamata, haagoni kubloka minamato yenyu, because pamune muchinamata pacho hanzi hamugoni kunamata, hamuzivi zvekunamatira, asi mweya mutsvene ndiye anointerpreta munamato wenyu kuna Mwari manje. Saka Satani haagoni kuita izvozvo, haagoni kuubloka, because mweya mutsvene ndiye anointerpreta our prayers, ndiye anoona zvidiso zvemwoyo zvatisingagoni kuexpressa isu nemanzwi, because hatitogoni. Ndozvitora Romans, isu hatigoni, tiri madofo kana nguva yekunamata, but mweya mutsvene ndo basa rake now to interpret our prayers and make sure that our prayers are acceptable and they reach the throne of God. Saka chakakosha kuziva kuti une mweya mutsvene here, ndo zvinoita kuti munamato wako usablokewe naSatani, haana zvaanogona kuita. Kana usina mweya waMwari, then your prayers won't go anywhere. Saka mukaverenga Acts chapter 5 verse ya 32, it's very important because inotiudza condition upon which we can receive the Holy Spirit. 5 verse 32 inoti, isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo nomweya mutsvenewo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Saka vanoteerera Mwari ndo vanopiwa mweya mutsvene. Ndosaka Satani achinyepera vanhu kuti zvokuteerera Mwari hazvisina basa, siyanai nazvo ndezvekuOld Testament, because Satani anoziva kuti mukateerera Mwari maana mweya mutsvene, ende mweya mutsvene ndiye anointerpreta minamato yenyu kuti igamuchirwe naMwari. Saka idzidziso yenhema inokuvadzisa yekuti mukuteerera Mwari hakuna basa. Rambai dzidziso iyoyo, zvisinei nekuti yakauya nani. Muteerere Mwari, mupiwe chipiwa chamweya mutsvene, ainterprete maprayers enyu akwanise kusvika pachigaro chaMwari, zvisinei nekuti Satani anzwa minamato iyoyo. Mwari atibatsire nekutikomborera. Amen.